17 masabu nyaya taimbo ngati wamautano wachibata mari nyaya ukliniki yachirunzi kudii nyaya ukliniki yandine chikweretu ukliniki $95 chakabvepi kuti muite chikweretu chikweretu ichi chinge chagadi chagadi takawerengerana pamwedzi kuti village yega yega inobhadhara saka pa chikweretu chevillage saka chiseisaka ndinisabhuku wacho anzi warunyepa mupurisa pamusoro changamire nyaya takapiwa nakanzira tisitakaita nyaya iyi baba wane chikwereti kuclinic for 2 years wanopiwa mari kubva mumavillages wanotora mari dziya dzisvikipa kuclinic saka takatonzi titowasunge tikati kawasamana wairamba kuya panapa nhasi watoneta wanyengererwa nzi wasvike panapa ndine vanhu ava vakabhadhara dzoka yenyu munongodara mega kuti ndine vanhu vakati vakabhadhara mari ndo isina kusvika kuti zvingobude pachena vakabhadhara ndiwo mari yatakaendesa yakatosainwa iriku iye makaendesa rini takaiendesa igwero rapera gorapera saka yamuri usungisiwa ndini yatiri usungisirwa vanhu vacho vanobvisa wese zvokudai vakabvisa wese tingadai takabhadhabhadhara tikuti yamuasungisiwa imimi kuti makatora mari ndiyo iyo mari yatakaendesa iyo yakabhadhawa ndiyo yatakabhadhara yakatoenda ndiyo yakabviswa chete wamwe hawana kubvisaba wakabvisa wandakachira mari vanofanira kuntaura kuti takakupa mari pakati ubva wai taurai pamusoro yechangamire takati isusu toda old secretary wavo wauye nemabhuku tina kanzela tizive vanhu vakabvisa mari titike kuti vakabvisa mari vanhu vati takabvisa mari asi sekretary wacho hachadi nekumbotiona ba tatokwana nekutukwa zvatoshamisa kusvika panapa nhasi saka varura mari ndo dzanesa dzetransport ndaifanira kuuya nayo pozouya uyu umwe wavo second sabhuku uya mudondo ndaifanira kuuya nawo wari 2 tingadai tauya tiri 3 tingadai tauya tiri 3 saka mari dzacho dzetransport dzokuti ndiwakudze kuuya pane mari yamuri kuziva here kuti pane munhu ari kuti akabisa here mari akawapa isakasasvika vitori village resi mari yekuvillage kwedu village rinobva 120 mafamilies ichidiwa $70 paclinic pagore mari inongokolektwa isinganyorwiba saka tinoenda kupi kana zvisina kumbonyorwa hainyorwiba musi wemainputs watuda nezvavo une mari yakatokolektwa isinotosvikaba musi wemainputs iya vanhu vaitobatirirwa kunzi haupiwa mbeu yako nefertilizer usina kubhadhira ba bvisa mari yekliniki hainotosvika ba mari yacho asi hapana pazvakanyorwa hapana pazvakanyorwa ba hainyorwi ba ikanga yakolektwa ipapo changamiri nyaya isina kunyorwa chinhu ba hana kwainoendapo kutanga nhasi endai muite muinyora muisaina masekitari so musi wakati aona mari yakati muibva masaina kuitira marekodzi kana zvisina kungonyorwa chete hapana chetiri kutaura ba pamusoro ndiye musi wemainputs tazopiwa mainputs takadaidzwa takanzi naye baba Nyamanga uyai kuend over and take off takaenda komiti yese yakachuzwa tikaenda iwo wakaya wega wanika mukabhuka dikidiki so watangotaura nhoro ndekabhuku kawo akati kabhuku akandisiteka tinako ndikati noisitaya kuend over and take off tutarisira kuti muchange muine komiti yenyu yamamuri kushanda nayo nesuwo toratidzana mabhuku evillage pawakabatawo wachiguma mari dzevillage zvikwereti zvevillage zvakakweretwawo village tichiona baba Nyamanga akati mabhuku ari mba mangu abudimo kumba kwasekitari anga asisina ba mabhuku angatotokwachira mabhuku ewana wake ndiye angati ndikati noisati totora mabhuku ekuenda nawo ba toda information irimo tirangotora information yedu nanhasi hatina tinoitwa end over and take over saka village rese nhasi toda kuti mari yeclinic iriko wakadya and of sure wakadya because mai Nyamanga sabhuku nasekitari wake mukadzi waiti panongoita mainputs yetu waibva watakura magrosari kufona anyone kuvillage nhasi nemari yatobuda paya yacho ire zvinoonai mukomaka hapana pamainyorerana ba hapana painyorwa ba hapana painyorwa chitotanga izvitsva kupinda kwamaita imei uchifauya nemari nemakomiti yaka aikwanisa kuita sei chero wanyangu akauya pasina pakanyorwa painyorwa hapana chingobuda ba akauya kanono 100 pasina mabhuku chiri kuitika mari yekliniki yacho ndakatomboda kuikolektawo ini ndapinda asi handina ba pekuona pakatombonyorwa saka iyo samoni iroriro watonditukira samoni watondiita kausungisimu yenyu nyowani ine mabhuku inei izvi hatichakwanisi kuona chinhu ba izvo zvakajeka asi mari yacho ndoyarusunga warunditukira everyday samoni iroriro wari raiti kwasunga asi hapana kana bhuku rekuti tinoona
chero akabhadhara wacho hapana kana chinje kuti ndoti akabhadhara kuti hana nekuti akangoti uyo achiti pazvotopera zvakadaro ndizvo vandiwedza kuti pandotosangana wanotonditukira samonera wakagarira ipapo wanotogunda kausungisa muchero kazhinji mukayatisa muchero wemuchero ndimwana munopiwa machiti svida apa saka iwe unobhadhara mari sabhuku uya usingapiwi risiti nayo ende iwavo vacho vari kutotaura ngemubhuku mamweni iye chiro wacho haana arubhuraunza kuti hana nemuchero sachibvura hamuna nemuchero makapa mari kuti komiti yakagadzira izvo chitsvakai mabhuku enyu kana muchidaira kuti kwai makadyiwa mari yemuchero makamobvisa vabvira zvemuchero motangofamba nebasa iyi yato yafai aiwa zvemuchero hazvinodii hatisutara zvemuchero vatutara zvezveukliniki zveukliniki nanasi kumera nesweri futi asi mimi pamoto chisi mukaeni sekuru wachibvuri uyai ausori chibvuri